Ini ndinotendawo kuna Ishe Mikairi. Ndakauya panapa ndichivhiringika pfungwa, asi vakandibatsira. Iye zvinezvi ndakunzwa zvakanaka. Ini ndinotenda mutumwa waMwari Tenzi Mikairi. Ndakatanga dambudziko rangu 2013 ndaibleeda. Maita dambudziko rekubuda ropa, ndozvamuri kutaura? Tenda Ishe. Kwenguva yakadii? Kwe 8 years. 8 years muchibuda ropa, hakusina. Ndotenda Ishe. 8 years vachibuda ropa, nhasi vari kuti hakusina. Ndinofamba, ndiri kutofamba. Vakauya vasingafambe, kuhairwa mota kuti vafambe vauye. Aiwa, ndinotenda nemoyo wose.